apira kuti tapi quarter to weekend Thursday 16 October 2025 makabatire ko vaterere manyama Baba Pati ndiri kukumbira kuti taka kupinda pamoyo ndakatakura ndiri kuremerwa ndiriya simudzambata tirove pakatsikatsi ndiriya simudzambata tirove pakatsikatsi kumbira ndiriya iwe tirove pakatsikatsi ndiriya simudzambata tirove pakatsikatsi ndiriya iwe tirove pakatsikatsi simudzambata pakatsikatsi simudzambata pakatsikatsi reporting to the akatangani kupakudeka padeka chene easy chimuti chakazodzi kudiko kudeka Nicodemus yani akatevera pakutenda Leviticus musana ukati kudiko Simon Peter pedzesera Mother Mary tapyo woro mazai nikatapita ni pro afana tusipeke charudura jumanja wakachuemba kaberika si piniti woro mai denyo roshuri pinifo woko chueta si piniti woro mai denyo rosha okyorosha ririti vo makaremerwa neiko ndafunga ndiri kurema dzimwe ngono mboita mdiki kusangana ndibone bhegi resimbi baba hariberekeke ringe chigogomera pamuviri Zimbabwe ndine chandakapakata ushawa kunze fiyo chavatezvara vakaenda kunopiwa guburo remukwasha mushure mekunyorerwa nekufonera kunzi baba ndiri kukumbira tumene hanzvadzi yenyu timbogara timboungana mazuva awanda vachibva vagara pasi achifunga kuti mari keshi nkumbleza shakuro yakubuda ndokukangana kuti akati uyai zvenyu vatete nemi vatezvara but amainya kubereka mudzimai wangu wasauye vatezvara vakapiwa guburo nemukwasha vataivapo nokuda nevhaka yei Zimbabwe pane nzvimbo iri mukati meguta reHarare ichi chinhu chinosuwisa ichi kana chakateererwa kana chinzvika chinogona kundosimudza fedha nokuti pane upenyu hwevanhu kwekuda kwemamwe mavhenda ari mukati meguta reHarare vari kunetsana kuti moda kuti dyisa tsvina pano kana kuti imini moda kuti dzingira vatengi nokuda kwezviri kuitika zviri kuitika mushure mekuonana kuti vamwe vanotengesa madrinks mukula box muya munoiswa atinoti ma-ice blocks anozonyungudika kusvika aita mvura kuti vari kuona kuti kune vamwe vari kuti vakati pote vanosimudza maapron avo voita wiwi vachinodira muclub ndachinzwa kudaro ndiri paka pazuva ranhasi mangwanani ano ndisati ndosvika pano kutosvika kwandaita pana muvukudza ndakasiraka handina kutokasira ndanoruka ndiri panzvimbo naipapo Zimbabwe yange chingori yoyo rambai makabata ndine nyaya yakugurure 71 central ndikwenyuko province yangu kai asi ndiri kudarika nekwa chifu chipuriro vanhu vakati vari pabona baba vari pabona kudaro vapedza mutambo yasvondo vanga vapedza kuungana vai vaenda kwasara vehukama namba yakuverengeka havachada ari panze chikonzero vasara vashoma zvikanzi imi munorara mudzimai avarume munorara imi vechikuru munorara usiku kumapasi 2 vanhu vakaridza vari baiwe kuti muzive kuti vaiti baiwe rambai makabata pachimuti manyai paNational FM WhatsApp channel unozvionera wega dzamakabatirwa kana papa Isabel ipapo dzinenge dzakazara dzese papa Isabel vanenge vachida kuzokupai nyaya munobatika panhare inoti kudini ichokwarisana pinda pamukoma KB pa flyover patanga zvakari panetsa mabhemba nemapanga zvakubuda kumapasi 7 manheru kucholocho kune mwe godobora akasvika mune imwe nzvimbo achibva achiredzera kuti ndauya kuzoita basa ndini muiti webasa kana uchizvituringanga kana godobori ramba urimo asi kana uchiziva kuti wanyebara vanhu buda uende wozopinda nabuda tadzokera vane vakatiza kune vatatu vasiri kuonekwa icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza muri yeZimbabwe namba dzangu vanenge vachida kundibata tigosangana tisvike mukati menzvimbo munondibata panhamba dzisina chipopero namba dzisinganyadzisi ndidzo namba dzinoti muri yeZimbabwe 0771 545
025 0771 545 025 mukoma KB pachiwesha apana kumira zvakanaka padoa kuri wapindire vanhu vari muzvipatara vanhu vari kubva mazino vanhu vari kurovana mushure mekutengeswa kwedzimwe nzvimbo dzanga dzichigara vanhu mukuda kugara pasi kutaurirana hamuna kumira zvakanaka kutaura kuno kune imwe nzvimbo yongomuka yechingwanzi yakugara vanhu vanga vachifukidza ndovari bhedhi nzvimbo idzi pavanotaura chete mapanga pavanotaura chete matanda kutori nevanhu vakabva mazino kutori vanhu kuchipatara unyoro huno watiri kuita mapurisa vaziviswe nevakuru venharaunda vaziviswe ati pandiri kutaura vari mapurisa ndambokumbira nhamba dzemapurisa ikoko mushure mekuti vari kuti tanzwa nekuenda ikoko but hapana chiri kushanda regai tifambire nyaya dzacho ichokwadi muri yezimbabwe regai ndimbopinda ndimbopfapfaidza ndapinda here muzukuru Pfapfaidzai. ndipinda here muzukuru Fulani. kurutyere kana kuri bosho Fulani rova ile pakati ndepakati abvu kutafara aiwa kune mabvu kutafara makoti nepakati chidarika nepabadzi vabasimba chine padze komanda chinoba kwadani Right. hati paka rusha wekunze fiyo vatezoro vachipiwa gupuro nemukwashi chiri kuti tani cha ushe wekunze Zimbabwe inzwa nyaya iri pano ukaona utungamiri pamusoro muri kana nichite muri ndinoreva baba amai nemukadzi nevana ukaona pakati pavo pane vapambuka ipapo kana kupomoka kufamba kuzopinda pagedhere pano kuti vedu we tibatsire iwe hatina chatakabata maoko asi muri yezimbabwe chatinoziva ndechekuti tinochemana zvikomo zviri pedyo ndo zvinopakura namhushe uye sve dzinonanzvana ndo dzidanga rimwe chete ichokwadi itsomedzi Zimbabwe amai nevana vachipinda pano vanotaura mashoko vachiti bosho ukatarisa mwana wangu uyu chero dai usina kuroorawo auoni kuti mudzimai uyu chero akafamba akadaiso apa akushava unomumisa asi mukadzi akakwana pati hapana imba apa chii chaitika hasi ega kune vamwe varume but zvashaya basa chii kuona amai zvikanzinzwa bosho nyaya yakatangira pakudai ichitanga nyaya iyi ndeyekuti mukwasha akaroora mwana wangu ndamai aroora mwana wangu akatumira shoko kuna vatezvara ndiudzirewo baba nehanzvadzi yavo vana vatete kuti ndiri kuuya kumba ikoko ndoda kuzokuonai asi ndoda kuonai nevatete inovanzvadzi yenyu but pandiriya kuzokuonai baba ndiri kuda kuti amai vemukadzi wangu vanove ambuya vangu vasale varipo nekuti ndiri kuya nemudzimai wangu handizivi kuti vatete nevatezvara pfungwa dzavo dzikapakakapaisa makonadzi pane kamurari kana kamufaro yes karipo mukwasha anga abvisa here rora pakatora mwana wevari yakatombobvisa anotozikana vanga vane nguva yakareba sei vachigara vese avatori nevana vavo vana vangani vane vana vaviri okay zvadaro muri yezimbabwe amai havana kuenda mukwasha achibva nemudzimai wake achibva asvika kuna vatezvara navatete inzwa Zimbabwe achisvika mukwasha akataura mashoko achiti vatete maita zvakanaka muripo nemiwo baba nemhuri yangu tinofara ndiye mudzimai wangu muri kuona uyu mukamutarisa munomuona aripo right zvandauya panapa vateshe ndivatete ndimi witness ndauya ini nachipinza ruoko muhomwe make ndokubva abuditsa mari yerudzi rwema-US $US okay ndokubva atise vatezvara zvikanzi oi baba bataine papapa baba zvandiri kukupai mari iyi igupuro iri handichakudai Zimbabwe handisi kuita nyambo kana ndasvika apa ndiri kutaura zviro kwazvo chikonzero ndiri pabasa right ndiri kukupai dola iri baba iri randiri kutaura igupuro handichakudai zvese nemwana wenyu nemwana wenyu ndiri kumusiya pano ini ndakudzokera kumba kwangu mukwasha uyu ari kudza vatezvara ari kuudza vatezvara vana tete kwete nekunyenyeredza kana kutenderera vatete vanotaura mashoko nokubvunza chii chanetsa baba munini mukwasha wedu mwana wedu chii anotaura achiti iye handiparikwe pamwe chete nevatezvara pamwana wavo hatitwe pavarika handiparikwe pamudzimai wangu navatezvara mukwasha aiedzotaura kuti kudini amene vanozwa shona handiparikwe pamudzimai wangu nevatezvara
ini ndikarora mukadzi wekutanga pandinorora wechituwo kutanga ndikona kuti inini handipari kweni kuri kuti adi umwe wechituwo kuri kuti ari kuzama kureva kuti pamukadzi wake pane umwe wechituwo but asi kutenderereka ari kuti handipari kwena vatezvara pamudzimai wangu kuri kuti ari kutera zvistraight kuti vatezvara vari kudana nemwene wako tiri pamuchiti nemudzimai wangu but ari mwana wenyu nyaya iyi yabva kupi yakamira sei uchidaro vatete inzwai ndinoti kana ndakarara kumba nemudzimai wangu panguva yekuti tifare nguva nditema nemudzimai wangu chiso chemukadzi wangu chinochinja chobva chaita chavaba mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiba tiri vasiyaiti tiri mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiba tiri vasiyaiti tiri vatikitiba usikuru zvava nenguva yakareba sei zvichiitika naye mukuwasha anakutana zvisi nguva iwe zvino yeye daro manje ndokubva yadzoka muground vatezvera havana kuramba kutora dhora ndokubva vatora dhora ravo ndokudzokera kumba kumudzimai wavo havana kunovanza kuti chii chaitika kwavadano nemukuwasha mukuwasha vatezvara tete vakasangana kupi vakaenda kumba kwena tezvara okay vakaenda kumba kwatete kwatete okay rega ndikubate nambokubatai muromo kuti dzvi timbotengesa yes vatezvara vapiwa gupuro nemukuwasha dhora yes tete vabvunza ntsiyani ninyuyanga akati ningafuna neriri nankazi ari kufuniwa pomweka napai wake rega ningopasando kuna rumbidzai muzanenomo kwanzi ndakachibata kuti dzvi ndiri kuSouth Africa paPort Elizabeth kwanzi kuchinaya zvako kwashimu ndakachibata kuti dzvi kwanzi kutodorera papa yes zvadaro paya vatezvara navatete vakuchienda kunoudza murooraka nemudzimai wababa shoko ravatangana naro kwavakadaro nemukuwasha chikonzero yaive nyaya yekuti vaizikana vese havo amai kumakunde hekumakunde amai kumakunde hekumakunde chekesa mutsutu hekumakunde kufambako vakananga kumba vachinosvika kumba kuya avo vasvika kuteni vari kuudza mudzimai ari kutaura mashoko ekuti takambozvitaura izvi baba kubva kudhara inove nyaya yekuti yaizivikana kuti baba vanga vachiita zvinhu izvi inzwai nyaya yakazobuda mushure mekunge vana naamai vapindira kuzoreva nyaya yekuti Zimbabwe tibatsireiwo pane zviri kuitika kumba kwedu inzwai Zimbabwe nyaya yekutanga ndeyekudai baba vari kuenda kuvanasikana nguva yavanoda kufara nevarume vavo vanasikana vari kuonekwa chiso chavatezvara vakuwasha vobva vapera simba uyu mukuwasha 1 akatanga kuzviita 2 kumba kwababa ava kwakafa vazukuru vaviri vachinzi Muchetura vachinzi Poison 1 akafa achidya porridge 2 akafa achinwa tea vese vachibva vafa but pavakaenda kunongororwa wakati Muchetura vari pamba pavakada kufamba kuti vatsvage kuti chii chiri kuitika baba vanoramba kufamba but baba vari kunzi izvo vari kuita nguva yekutaura vega vakapinda mumba vanonzi vachitaura vega but vanenge vachitaura vachishedzera masei vana vakafa vakavabvunza kuti muri kutaura nani vanoti sori zvenyu ndange ndichiimba tobva ipapo nzvimbo inogara baba ava vanhu vemo vari kuchema vachiti takuvara nababa vane gondwa waturuka kana kuti mubobobo hazvinei kuti masakana murodhi kwanzi vanhu vanouya pamba vachiti tiri kukumbirawo kana mune machairman nevakuru vari munzvimbo titsiurirewo baba ava hapadarikike hapafambike havasanganikwe navo kunyange masikati mukasangana unoona munhu akutevera kuti nai baba patasangana manga makuitei murodhi kusanganisira vanasikana vavo hazvina basa kuti masikati anochiedza kuti baba vauya vane zvava kutoita baba ava pamba pavo havadi chinonzi chiedza chavakakoniwa kubvisa panyika chiedza chamwari chezuva chelight chemalaiti vanodzima vanda vakatenga masola ekuisa pamba sezvo pasina magetsi vakasvika vakamira ipapo mumvuri ukaenda pasola inotsemuka zviri kuitika munzvimbo yaushawo kunze kumira pasola mumvuri ukaenda pasola sola inotsemuka
umwe mwana komana akafa izvezvi achiri nemhuri yake mushure mekubvunza kuti nai baba moda kuti ndiite seiko muri kuita babarika inini nemukadzi wangu wekutanga makatora mudzimai wake nhasi vapinde babarika nemudzimai wangu zvakare iye ari muroora wenyu akangomira achipedza kutaura anoti pane munhu andipusha but akamira ega paakadonha ndobva tofa ari kubvunzwa asati afa anoti pane munhu andipusha panenge ndakamira ipapo vanhu vanoti wanga wakamira wega wari zvikanzi pane andipusha achibva tofa iko zvino zvakare baba vava vari kutaura vari mumavo vanotaura mazita evanhu vakafa vese but ukabvunza kuti muri kutaura nani vanoti ndiri kuimba zvangu. vazukuru ava vakanzi vakafa nokuda kwemuchetura vanga vari vana vani? Vana vevana. Uyu mwana here auya kuzoteura nomukwasha? Umwewo vane vana vakawanda. Nyaya ndiri kutaura iyi ndakashevedzwa ndikakundikana nokufamba kusvikira vafamba nemakumi maviri kuzomira pano vakati kusvika mapedza titaura. Akauya kuzoripota akauya kuzokumbira ndiani? Amai nevana vari kuti baba ndio vari kukonzera. Baba ndio vari kukonzera mukavati fambei havadi. So ava vari kuti hatina kana chekubata ende ukaenda kushanda hauwane mari ende ukaenda kubasa kwacho hauonekwe. Pandiri panapa semwanasikana pamwe muri kuti vandakagara panapa kudaiwo hakuna andionekwe. Baba vari ndakapedza nemi hakuna here vanogona kutibatsirawo chekubata chachino zvakare hatina tofa takadaro here. Uyu mwanasikana akauya namai nezuro pano paZBC Mbari Studios ndiye here wekudzosera kubva kumurume? Asiri ndoumwe akadzorwa asiriye. Saka vana vangane vana vatatu vadzosa kubva kuvarume vakwasha vari kuti vari kuona ndiwe uda kufara nevari vakadzi vavo vanoona mukadzi wayo apfeka fesi yababa wakuita sekunoti masakari varume vasakana vaje kana dziripo isini minutes pasi 10 regati mvotengesa. Yes mabla. Koruseki. Ruseki. ndozoti GP kusereyo. Oh yeah, GP uchi. Eka GP paka nyaya ndakupinda pana pamuri yeZimbabwe inyaya yekuguruve kunonzi kwachifi chipuriro kunzvimbo inonzi kuMandasa. Right. Chii chakaitika kuguruve? Nzvimbo iyi muri yeZimbabwe inzwai kwakaitika mutambo webona. Vanhu ndokurara vachitamba vari pamutambo webona munouziva. Mutambo webona wapera vanhu vakaenda wanga uri musi wesvondo kuchibva kwasara vehukama. Mitambo yakafanana neiyi kana vanhu vachinge vakaungana vamwe vanotorara panze nokuti vanhu vanenge vakarara ende panenge pasina nguva yekunorara mumba chikonzera muri pamutambo. Vanhu vaende kwakasara vehukama namba ichibva ita shoma vachisara vachipedzisa zvikaranga kuti zvatadai so tamirira zvipi tichazoita zvipi tozopedzisira nepapi. Pakasara varume vanga varipo nokona kuti vatatu. Varume ava vakarara mune imwe imba. Madzimai akanga varipo ndovharara mune imwe imba. Vanakomana mune imwe imba. Vanasikana mune imwe imba ndokubva varara. Yes. Varara Zimbabwe kumapasi 1 dzeusiku. Imba yange yakarara vakadzi. Chako mapita boy. Noise yakanzwika zvekuti next door vakamhanya vakaungana pamba kumusha vana chirwangu ndizvozvo vanhu vachibva vaungana pamba. Chakanetsa ndechekuti vana vakanga vari pamba apa nemadzimai akapindura nemunhu vari kuti muroyi vese vakamuka. Varume vanga vari pamba apa hapana akamuka. Varume vese vanga vakarara flat. Chirongwa chino bhozhongora segment vashedzera kuti pane muroyi apinda mumba varume vakarara. Inzwa Zimbabwe, inzwa National FM. Munhu uyu paakapinda mumadzimai varume vanoti iwo vanga vasingano vakagumira murume uyu musoro wake wainoguma kurufu yemba. Kureba akashama asina kupfeka but maoko ake ese anga akabata kwakavanzika. Ndo chinhu chakakabata akabata kwakavanzika but akanyerera arizi but anzi aita segeimbo zvichaimbo ziyazviya akaburitsa rurimi. Vanhu vabuda panze. Vanhu yewo vanhu ndipakazi kupanapa andi pane varume vari panapa here varume havana mbomuka. Pane mukadzi anga ari pona mumwe vakadzi ndiye akazopinda mumba umu achibva anobata baba varuoko. Paakakobata ruoko nehanzvadzi yake vanhu ndipo vakati bam kumunhu uyu ndinenge ndiye mumwe murume wavatatu vari pamba apa ande vamwe vakarara mumba vaya vakangorara.
havana kumuka vakarara kudaro ndopa vakambata ruoko vachibuda naye mumba akakwanisa kutaura kuti musaenda neni nekumberi kwemba endai neni nekuseri kwemba muchienda kuiba yange ine vamwe pakanopinda mamanga na vamwe varume ndipakati kwosho kumuka zvingazi kunaini zviri kuti vanhu hapana chade chinhu zvakakamborara inove nyaya yekuti uyu paakabuda mumbamu akasiya atsipika vamwe kuti vasamuke kudzoka kwake ndokumuka kwake kupinda kwakaita mumba ndio pakati pepo vanhu wonaika musho ukasara vanhu kwachi zvikanzi hapana chade kachimboziva izvo takarara izvo wo wapedza kudaro vanhu ukapakapa mukati ano isusu mangwanatutese tiri kuenda vanhu vakarowa kwati kuenda vachirowa pasi zvino murume uyu kumashure uku akambomwa zvakare mushonga akaendeswa kuchipatara poison akazodzoka nokuda kweimwe nyaya yandisingakwanisi kutaura pana panhasi right yakamwa yaiitika kurwizi mushure mekuonekwa ari mudzimai wake kuchiitika nyaya iyoyo kurwizi achiti baba akangodaiso ari kuti omunogeza kurwizi vakangodaiso ndokuzodaiso so nyaya iripo ndekuti vanhu vari kubvunza kuti chii chakamboitika kuti murume uyu arebe kunosvika kurufu yemba 2 akabata mabatiro anga akaita 3 paakabatwa nehanzvadzi yake ndo pakakwanisa kuvhurika maziso kuti vaone 4 vanhu vaangakarara navo akasiya vakarara zvekusapepuka zvekusamuka kunyangwe pakaitika noise asi nguva yakapinda mumba ndo pakazopepuka vanhu zvinomborevei ndo unonzi uroyi here zvinorevei chii chaichi ende aida kuitei mumba imo aida kuitei mumbamo ende aita sekunonzi imbwa akabata vakenese vakanzi pakanobata okay chekutanga murume uyu akawanikwa apinda mumba asina kupfeka ndiani pamusha panga pane bona ndo pake ndo pamusha pake ndo baba pamba bona yanga ichiitwa yanga iri ani yomwe munhu akatosvika kare ani kuna baba ava kuna baba vake bona yange ya baba vake yakaitiro pamba pake vanhu vapedza kuita bona vakarara ndopaka mudhara pakaonekwa asina kupfeka pinda muimba yakarara madzimai ane mhuri here ane mhuri mudzimai akapinda kunobata ruoko rwababa ava akaziva sei kuti ndivo ipapo ndo panobvunzanwa 1 vanhu vakatiza vachitya nekuvhunduka asi mukadzi uyu haana kutya ndiye akapinda kuno baba varobata ruoko zvichibva zvazoonekwa zvakati apinda kunobata baba iye hanzvadzi yemunhu aina kunobata hanzvadzi yake hamina kuti ane kumwe kuziva here kuti hanzvadzi yemunhu kana hedai zvinenge zvakureva kwakati nokuti vanhu vaitya but iye akapinda kavabata ruoko nguva yaakabata ruoko vanhu ndopa vakavhurika kuona kuti munhu ndinhengi uyu baba Isabe mataura kuti murume uyu anga akareba kusvika kunzandu kumusoro nguva iyoyo pakangobata ruoko ndobva adzoka kudzokera kuita munhu kwayo but chasina kurekedza kubata anga achiri asina kupfeka anga asina kupfeka pakabuda mumba anga achiri mariseshi ari mariseshi akangobata vai pakapindwa naye mumba mangu akarara nevamwe varume hembe dzake dzanga dziri kupi hembe dzake dzanga dziri mumba ikoko ndokwangadzisiya ikoko ende nguva yakapinda vanhu panotofunika kuti aunza nyaya kuchimuti ndiani veukama vari kuti kwasisi tiri kuti tiri pamwe chete kana mumwe akuita kudai isi takaungana pamutambo mangwana tikaita mutambo ndiani anoda kurara pamba regai tizonzwa kakubva kwadiwa vateerere manyama kuti vanoti kudiniko chirongwa chinoboshongora segment part 2 hanzi baba vane dambudziko baba vane dambudziko nokuti dai ari mwana mumwe chete zviri nani manje vana vangani pamusoro pazvo vemunzvimbo futi kungopesana chete kwenzi vatanga chiko chiri kuitika pane vanhu vanenge vachitengesa chokudya kana kuti zvinwiwa ichokwadi muri yezimbabwe mune imwe nzvimbo iri mukati meguta reharare ine mavhenda arimo anotengesa mukati menzvimbo iyi muri yezimbabwe paita mutauro mushure mekuti vagari vakagara vaudzwa nevamwe kuti munoona zviri kuitika panapa pane vanhu vanotengesa madrinks pane vanhu vanobika machips nezvakasiyana zviripo iri nzvimbo inotomira makombe achitakura vanhu so zvavari kuita pana amai nemwana vanotengesa ipapo
vanopfeka maapron awo vakazoonekwa nevamwe kuti ivo zvavanoita vanoti kuseni paya vakaisa madrink mukula box voisa maice blocks vanobva vaenda pane chimwe chimba chiripo chitori nemazenge vopinda imomo ndoma vanopfugama imomo voita wiwi muskadi yavanoenda nayo vozotora mvura iyai vachiisanganisa nemvura yemadrinks ndobva vasvika pakutsiurwa vakasvika pakutombotuka vamwe kuti zvamuri kutaura izvo saka vatori nenguva vachichinjana zvokuti dzimwe dzenguva vanoenda mai dzimwe dzenguva vanoenda vana kusvikira vazoonekwa kuti iko zvinozvo avo vakuchienda kunoita manje vachingosvika kunodira pai vachibvanze kandizvi muri kuzviitira izvi so zuva iri vakatuka vanhu vakawandisa so pandasvika nhasi vanhu vangachita hatizivi kuti kana vanhu vachiita zvakadai so tiudzewo kuti tinofanira kuenda kupi nokuti nzvimbo yedu inogona kukanganisika nzvimbo yedu vanhu vanogona kurwara kana kuti tinogona kushaya vatengi panzvimbo ino nokuti vamwe vanenge vachiziva kuti nzvimbo iyi ndio iri kuitwa zvinhu izvi but ari kuita zvinhu izvozvo ndeupi vanhu vese tobva tashaya makastoma uyezve pamutemo munhu akadaro kuchikafu chinodyiwa nevanhu anofanira kuitwa sei baba Isabel muri kuti amai ava kana kuti vana vavo vanoenda votora chikontena voitira wiwi imomo wiwi iya inozoenda pai vanodira mukula box munenge mune madrinks nemvura inenge ichitonhora vosanganisa kuti zvidini ipapo ndipasingazivana kuti chii chavanoitira izvozvo vanhu havasi kuitira shanje amai ava nevana nokuti vari kuita bhizimisi here vane mavh11 vane chokwadi kuti zviri kuitika vakatobata munhu achitobva kunodi vakatanga kuona munhu achizviita vakavatsiura vakazoti iko zvinonzi chiishi andi ndizvotetaura izvi muri kumbozviitirei wiwi vakatoona wiwi ichidirwa mubox ibva muchisikali chodirwa mukula box nepese pakatofamba achienda kutiona munhu akusimudza apron yake akuita zvinhu zvake akudzoka ukosvika paivo chii chamuri kuita ichi but vanonzi vanotuka zvakanyanyisa vachibvunzwa pavakabatwa vane chikontena ichocho changa chine wiwi pavachibvunzwa vakati kudini siyanai nemunhu pabasa pake hanzi kudini siyanai nemunhu pabasa pake amai ava nevana vanotengesa chinechi vanotengesa madrinks nezvimabiscuits asi izvi zvinoitwa zvinodirwa munoda zvinhu zvinotonhora munenge mune madrinks akafanana nemaheu macoksi pamwe chete nemapoloni anoda chandoka anenge arimo futi ipopo zviri kuitika kupi izvo zviri kuitika parothmans yes ya pakaipa vangazivera kuti zvane nguva yakareba sei zvichiitika vari kuti zvatori netemba takazosvika tigaiti tsuru nekuti tanga takuzvinzwa vamwe vanhu vakuya vachizvitaura but saka zvakubva kune vamwe vanhu zvinoreva kuti tose tichashaya basa vakati chiregai tsurani mukutsurana ndikukandirana mashoko Zimbabwe vaterere manyama munofunga here kuti amai ava nevana ndo zvavari kuita kana kuti vanhu vangori nejerasi nokuti bhizinesi ravo riri kubudirira titenderei katwe wamakataura kakuti anogeza naamai vake nyaya iyi yapapi ndikapedzisira nyaya iyi chinzi iri kuendeswa kwamambo but mufamily makazoita boboto rekuti nyaya yakazopesa tosvika kumapurisa ichida kuenda kwamambo but vanga vakuti asinge kurwisana saka hatisatanzwa kuti paikaenda kwamambo dheti rakapiwa nepaichatongwa uyezve paikaenda kumapurisa zvakanga zvoda kudisturba sekuti inzi vanhu paenzi aende kwamambo pakaita sekunonzi uyu ainzi aigeza namai vake akatsvaga vanhu vaivhiringidza nekuita noise nekuda kurwisana nevamwe saka tichaibvunza sekubvunza kwenyu tinzwe kuti nyaya yapapi yakaenda kumapurisa here kana yakaenda kwamambo yakanzi kudii nekuti zvakaoma kuti mwana akura nemhuri yake anogeza naamai vake yanga iri nyaya yekupi zviya igokwe kaikokwe alright tadzoka tichitora kanhare dzenyu Zimbabwe 14 minutes to 12 ndo pafika nthawe pare manje timbodai ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupapedza zvitika matema navose enyika ino ichi mukuba kebhari chana kutara panguva ino chanetsa nguva ino kuti hatichazivi nzvimbo dzokutizira hatichazivi nzira dzokuenda kunobatsirwa nokuti nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yepahwedza yemakereke vari kunetsana nokuda kwenzvimbo but vanetsana nokuda kwenzvimbo kudaro vari kumbosvika pakuisana maoko vari kusvika pakumbopfapfaidzana kana muno mukati meguta reHarare irimo zvakare nyaya yevarume vari kurwisana vari makereke vachimhanyisana netsvimbo dzekura tsvimbo dzinodaidzirwa kudenga dziya kuti muya muchada uburuke dziri kushandiswa kurovana pakereke vachiri nzvimbo
nzvimbo ndedu chii chiri kunetsa pahwedza saka tira pahwedza iko kuti varwisana kudaro nokuda kwenzvimbo iri nyaya yekuti vakambonamata vese mumwe ari kushevedzera kuti pana pandepedu vamwe kuti pana pandepedu kana kuti vanombosvika vachinamata 10 meters apart mumwe atonamata apa vamwe chimba pa vamwe vachiparidza pa varwisana kudaro mangwana achona musi wesvondo yapera vanhu vakaenda kunonamata ipapo imwe kereke yairwisa haina kuenda kunonamata ipapo vese vakamborova enda vane kwavakanamatira kwozoita kereke wane kaenda kunonamata ipapo vanhu vakapedza kereke vari mukati mekuvaviwa vakaenda mukati medzimba dzavo vanhu vese vakari pakereke vachikwenya kuita kunge varohwa neuriri izvozvo handizivi kuti sunday ino yatiri kuenda iyi vanhu vaenda here pachechi handizivi kuti totizira kupi sekuru Bozhongora nokuti tarisaika muone zviri kuitika mumachechi macho vari kurwisana vari kurovana saka kana tikaita dambudziko kunze kuno kwatinenge tiri toenda kupi zvakaoma mukoma kebe pane meseji yenyu yauya pano chemuzukuru icho wekutora mukadzi wasekuru ini ndinongoti Bozhongora be careful nakanyemba muzukuru wako uyo ndinofunga makazvionera mai Isa vanoenda kukanyemba ndinonzi Peter Zulu representing Dombo shamari yangu wakawa kuchambira hapo Zimbabwe kuna baba Isabel sande zikupotezwa hello mushe Zviri kufamba here ndiAlex Gweja. Yes, Alex Gweja. Ya, iwe nditotsigire kuti Shando kunomukwasha uyu. Akagona bosi ungati shwa ndidaiti ndinomudzimai wangu iwe ari kuita chifesi chavo pamudzimai wangu. Zvikaiti. Aiwa, ko kana pane munhu ari kutoshandisa fesi yatezvara. Aiwa, hakuna zvakadaro. Pane nyaya yakamboitwa naBozhongora pano. Baba Isabel. Pane munhu aitoshandisa kafesi yomwe munhu. Ichokwadi chocho. Aiwa. Ona manje. Yesho ndobona tauro yawana piro mumba. Sei madaro. Badi muri kuona manje timuka. Yeah. Zviri pa2. I remember I think last month. Bozho paninge yemakambotaura. Yemunhu aitoblema munharaunda achinzi ndiye ari kudaroka. Ichokwadi. Azobuda kuti ari kutoshandiswa ifesi yake kutoshandiswawo. Ndizvozvo. Saka zviri pa2 but kana ari varo hana piro mumba. Saka mukwasha muri kuti akagona here kuramba mudzimai wake. Pakuzoramba apa uri kuona dai ndirini manje kwakuri kutora wangu uyu tomboita zvomba medu kana kuri kufamba tobatsirwa pachedu. Okay. Totsvaga weye yekudzila nababa nokuti apa haizi mhosva yemukadzi. Haisi mhosva yemudzimai. Haizi mhosva yemudzimai aitoda kuchengetedza imba yake. Basi murume wamutengero kaakazoita manje pakanga siright zvanzi zvekutanga maonesana matadza kuwirirana nemudzimai moita plan B than kutanga uramba mudzimai moita pa haizi mhosva yemukadzi kana waninyina wemukadzi watori noproblem iyoyo. Saka apa tingavachenese baba nokuti vese vana vari kudzoswa pamba. Baba problem. Ende vemuvillage vari kuchema. Baba problem because ukana wakushinga kutaura vana kuti hanzi hapana zvemunoita ndakapedza nemika. Kutaura tane moyo wesimbi. Ipa hazviko izvo. Tiri kutaura nani? Ndiri Tatenda Odzimtari. All right. 0713938538. Ndinokudai munoziva kuti makakosha. Thank you so very much nokutora nguva yenyu yokuti mutioneka inini Kanyemba Bonzo na Kule the international correspondent Bozhongora tichimbopfapfaidza muchirongwa Bozhongora segment right. Pane vakawanda vari kubvunza kuti tiri kuda nhamba dzeavo vari kubhaindisa vanhu. Right, muri Zimbabwe rikanichevedzera ndichitizo. Kana ndakutaura mukati menhamba musasanganisa nhamba dzevamwe nenhamba dzangu. Manenge makuzofona kune kwandiri muchibvunza kuti ndimi here nhengi. Nhamba dzandikutaura dzinoti 0714 204 235. 0714 204
235 ndobva ndaenda panhamba dzangu ini vanoda kundibata inini musandifonera makaisa paprivate number handikwanisi kusvika panzvimbo pamuri nokuti nhamba yakafanana nekuti hapana chandafonerwa nokuti ndikasvika panzvimbo ndichida kuzosvika kuti ndipedzise kuti ndeipapi panhu pachona handichakwanisi kukufonera back nokuti iri paprivate uyezve vanoda kundifonera inini musati kana mandifonera mongoti zvakamira sei zviri sei hari sei malevels nhamba yacho yakawandirwa kungoti ndibhosho maakutopfapfaidza kana zvichida ndisvike ndosvika ipapo uyezve panyaya dzinenge tichaura panapa nedzimwe dzichauya kana muchida kudziona pamwe munogona kusangana zvepakati pafacebook page yakanzi bhosho ngora latest dzinenge dziri team muchimhanya nadzo right rikataura nhamba isina chipomerwa nhamba isinganyadzise yatinobatanidzwa nayo kuti tigobatana tigova pamwe chete 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndapota musabhipa ndichipa kutenda kuna producer Samukheliso Ncube angakabata kachimuti kuti tibudeka pasi rese baba Isabel sando kuti rikiti. Thank you so very much.